chokwadi muri yaZimbabwe ngopfunza kungopfunzira bosango chirango chokwadi chiripo muri yaZimbabwe ndechekuti ikazvifambira bosango ndiri pasi pemvuro muzukuru sakuru mwana ndeve kubereka bedu wendeve kudimba ndapota ndeve kugowa Zimbabwe chandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba ana ndichitaka simba inoreva kutaka simba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti wakasimba ane dumbu gorera mara muchingoswengerera gorera pera kule muchingoti ndakakudza iwani kana muchigogomezana byangu leka ndikuswengerera roe panongonya sini murani pansoma vaudze kuti muri kuona monya repa kanyepa pota pose alongside monya repa gokwe keja munhu akatsuka kuti swi rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu tiri kukumbira ukaZimbabwe isai masiti belts hatina nguva chipinga chodhadhama nthawe zviri kudiyana nokuti baba Isabel vakuda kunyudza gejo papa Isabel hoza Friday hoza weekend hoza mpela vhiki paka gokwe South kwa Jiri chifi Jiri sabhukubere mukangoti gokwe chete ndinonzwa kumerera but nyete utara pana pamuri yaZimbabwe ndiye kuti nyaya itika pakati penzvimbo nditechedza kuti iwo gokwe South kwa chifijeri kwa sabhukubere mune nyaya yekuti mukati mefamily muri yaZimbabwe ine vanhu vanokona kuita 10 vakarwara nechirwere chepfungwa varwara nechirwere chepfungwa pakati pevanhu ava patori ne1 akatisiyeni kuda kuchirwere ichi nematambudziko asi iko zvino zvavari kurwara vanokona kuti vashanu kusanganisira mwakarwara nechirwere ichi vandiri kutaura navo vachiti aiwa neniwo ndokurwara kwandaita inzwa izvazoitika kuzvinozvo kune mukomana ana baba amai vake vakastroka baba vacho vakatofawo iko zvinozvo mukomana uyu ari kugara nasisi vake mukati meguta reHarare ane makore wandikwana kuti awo 23 years ndokutanga kurwara but ndichitaura nemurandakadzi matangiro akaita mukadzi weburume wekurwara akatanga achirova vana vasisi vake vadiki vasati vakuenda kuchikoro kusvikira atoona kuti maruviro acho haaitami vakatsuura anobva aenda kuda sisi vake otanga kuvarwisa otanga kuvatuka ndopakazoona kuti munhu akutotiza pamba akutogara musango kureva kuti akurwara inzwa izvakuitika paari kurwara mukomana uyu anogona kuoneka nzvimbo dzese kune vanomuziva vanogona kutomuti ndakamira naye izvezvi tiri kukadoma tinaye ari kuChegutu sisi vachidinga 1 ndinaye kuHarare akatanga kurwisa sisi vake pamba zvokuti akasvika pakutiza pamba ndobva vaenda kuChegutu vari kuHarare vachiti ari kuHarare vakaona asvika padhuze pake achiti uri kuitei kunoku ndichikutsvaka atosvika paari kochii akashevedzwa nezita akakushevedza haadi kudairirwa kunzi he kana kuti mukoma anoda kudairirwa chinzi mambo mukasati mambo chabvunduka chachaya inzwai muri yaZimbabwe mukomana uyu akashevedzerwa mumwe muprofita akabva kugokwe ari mukati meguta ari kuHarare kuwadzana kuno vantu kwanga achigara muprofita paakasvika akanzizwa ndiwo muprofita wauya kana uri muprofita isa mapepa ako etsamba ebasa ndobva isa matsamba ebasa apa iye angagara pacheya achibva ati waita mudiki atava kuprofita iye profita kumusha kwenyu kwakamira zvakati iwe wakadai chiprofita kuchiona zvakadai so asi nenyaya yekuti hautogoni kuprofita nekuprofita inini matsamba ebasa enda kumatora matsamba ebasa anga ari pasi matsamba ebasa hachaonekwi atisabia akamatora here aiwa akatogara nemubatsiri matsamba hachatoonekwe matsamba paakazosumuka iye akazembera pacheya ndo pakatozorwa ndo pane matsamba but iye asina mbosvika pane matsamba ainde sei ipapo vabva ipapo ndo kutaka kunetsa mukomana uyu vakataka kumusuka necheni akachisungwa necheni zvekuti kunosunga cheni kumuromo kwega cheni hanyetsosungika vaizoisa key anopedza achiti sungai masunga here mapedza here obva ati cheni ibva cheni yekuti mngwarira pasi hai kuti vabvise key iyai ndo anotozonetseka kubvisa key achirwara saka iko zvino zvimanje ari kuti ndira kurova vanhu kuuraya vanhu akambenge achishanda kwakanga aine trikata yake yaanayo iko zvinozvo ari kuti trikata iyi wandisangana naiwe ukama ndiri kucheka saka iko zvino zvimwe siso chakatotizana nomusisi wake but ari kuti sezvo iye uchingoerekana asvika kwauri
ukamsiyamo Harare uri kuChegutu unongooneka mira pauri pasiri pamba. Abva sei kuHarare kuenda kuChegutu apa ari kuHarare vakachichiti naye panapa ungori kana usvika pano kuti uri panapa kuti udani uite zvakanaka ndikakudana dana nezwi rakanaka. Munofanira kudaro chiti kudini? Mambo akura sei mukomana 23 years. Vamwe veukama vachiri kurwara here nenjere? Iye ndiwo chi5 kune 5 vari kurwara izvezvi vamwe vakapora kusanganisira 1 akafa. So aunza nyaya paNational FM ndiani? Ndana sisi womukomana wako iye ndiye mukomana vamwe vacho ndana sisi vachona vari kuti taakutya izvo zvakatitiza pamba akaenda kune imwe nzvimbo ina sisi wake ari kuti hongu ndiri kunoku handizivi anytime anogona kungosvika sekusvika kwaingoita patiri. So ari kutsvaga vanobatsira pane kumwe kwaakaenda kunobatsirwa kwakachajwa mari yakawanda vakaona mari isingakwani ndo kwaakambodzoka akuita zviri nani asi nenyaya kuti mari haina kukwana vakabva vamirira ipapo. Ha babesabeo muri kuti iye kana ane hama kumasvingo vachitofanira kuti tinaye kunoku anogona kungozoonekwa awe kuHeathcliff kuHarare mukamusunga nechina kuti sungai mapedza ari kusunga orit chenibva yobva yadonha pasi. Muprofita mubatsiri akauya akaprofitwa muprofita ndiye akabatsirwa zvikani mapepa ako nokutotorerwa matsamba ya Zimbabwe muri kunzwa ka ndechegokwe South mukanzino tira kuenda kumugoda kushandiro dzimungu kana chinzo zvakanaka anoti mirai ndimboenda ikoko ndimbonosevaya ndinoti kuri kusei obva ati haachirega zvenyu haiti akadai so saka zvibatsiri chirege kuenda 0713938538 17 minutes past 10 ndio pafika nthawe pade manje mapesabeo chimwe chiri kupisa chinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba nokutsudzatsudzika matima nose nyika ino paka mutora shanga chako mutora shanga chiri kuti tani kune murume akabirwa mwedzi wanda vidzo 4 mombe dzadiwa dzingwanda 4 mukati menzvimbo iyi mune vanhu vagara vane mazita vanogara vachinzi ivo vanhu vakamboba momba vanozikana nokuba mombe vamwe vakatobobatwa namapurisa vakaenda vakadzoka asi nyaya yakaitika ndikuti pakabirwa murume uyu akaenda achitaura kuti iye vedu waenda birwa mombe zvikanzi izvo ngatibatsirane kutsvaga kusvikira mukadzi aenda iye kunovhurisa avhurisa murume akati kwete zvanyanya vanhu vari kubirwa mombe kusvika nhasi dzabiwa saka zvandakuita inini ndiri kuti inini mukati menzvimbo inoyi ndichataura nyaya iyi ndiri panzvimbo yakafanana nemashops handichatenderera mukati menzvimbo yemutora shanga akatendera mashops achidipereka pakaungana vanhu anomira achitasika munhu ari kupenga vedu wandakabirwa mombe kana paine munhu akaba mombe dzangu ndiri kukumbira kuti adzidzore akatendera nzvimbo dzinokwenda kuita ina kusangasana muzvikoro hari mukati mekutaura apedza kudaura kudaro akati ndataura ndaneta kunyanya munzvimbo yandinogara hapana munhu ari kubudikira kana kutaura zvandakuchiiteni ndezvekuti masabhuku garai maudza vana nevanhu venyu kuti akaba mombe dzangu mombe imwe neimwe inoenda nemunhu wayo amaiwe apo mombe dzanga dziri ngani 4 akaba mombe yangu mombe imwe neimwe inoenda nemunhu wayo asi ndakumbobuda munzvimbo kana ndodzoka basa rinenge ratanga but kubuda kwandiri kuita regai ndikuzivisei pamusha pakabiwa mombe dzangu kana kuti vanhu vakaba mombe dzangu kana miri misha yakasiyana kana pamba penyu pamuri kugara ipapo mukangobuda pamba hamudzoki mega muchadzoka nemumwe munhu asi madzokera amunoita hamuzivi kuti ndomadzokera ndiri kutaurei zvakazooneka mukoma KP ndezvekuti pane misha muviri ine varume vaviri vane kugara pamba vari kufungidzira kuti ndo vari kuita zvinhu izvi mushure mezvakuitika pamwe pamba pacho pari kunzi kana mwana wepo kana mukadzi wepo kunyange baba vepo vakabuda ipapo kana vakudzoka angobuda pamba anorasika anotopedzera atozobvunza vanhu voti iwo kumba kwenyu unogorasika kumba kwenyu kumba kwenyu ndeuku chinove chiratidzo chokuti vakanzi izvo kana wangobuda pamba penyu ukangobuda pamba chiti haudzoke unodzoka neumwe munhu vari kudzoka chita zvikuratidzo kunzi ko muri tichadzimira nei kana kurasika pamba penyu ndi apa zvikataurwa nevanhu kuti haisiriyo nyaya yachona here saka izvo zvimukoma KP pamwe pachona pane mwana akafa 1 papedza kudaro panext door asi panodarika musha umwe chete uchaenda ipapo pachibva mofa zvakare munin'ina wemurume wepo murume uyo achibva ashevedzera akati sabhuku nevagari vemunomu makanzwa ine zvandiri kutaura ndakati mombe dzangu dzinoenda nemunhu wadzo kana pane vanoziva kuti vakatora mombe dzangu aiwa taurai nokuti vakatora mombe idzi ndo vandichapedzisira navo pamusoro pemombe ivo vasi kuenda nenhamba yemombe
saka nezuro kwakaitwa musangano wevamwe vari kufungidzira kuti zviri kuitika izvo umwe womukadzi wevamwe ndiye akaenda kuvakuru achiti vedwe inini ndinozviziva wangu murume handidi kumbotenderera is better kuti aende kujeri pakuti vanhu vapere kufa nokuti neni wandizivi kuti ndisara papi wangu murume anoba but handisi kuti ndiyakabira murume uyu mumbogarai pasi naye mumubvunze mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva reporting to the angel reporting to the angel akataka pakuna matanekatswene Nicodemus akatevera pakuna kandianiko Leviticus ndiani kwaizotevera zvakare Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary tapyo romanzi baini for the pitani pro afana tuzipekeshana mtiraima jumanda wakachiwemba kimenekia sipiditi horomai tenyoro shuwiri pinifo wakachwep sipiditi horomaiti tenyoro shi okyoro shi oiri po rikiti vu mudzimai aenda kunoripota kuti murume wangu kunjonja ni njonja kuba anoba asi handisi kuti ndiye akaba mombe zvakanzi kudini kuvakuru vakuru ndokugara kwaita pasi zvakaitika nezuro saka ndamirira kunzwa nhasi zvakamira sei mishure memarufu akuitika nekuti rufu rwaenda uku rukaenda uku saka kwese kumafriends vanondozivikanwa nenyaya dzekuba mombe zviri kunzi vakaba vacho ndovachapedzisira asi pane vamwe vari kushayiwa vari kutadza kudzokera kudzimba dzavo ichokwadi imutora shanga yapakaipa 0713-938-538 0713-938-538 pabodzi na 0789-600-748 0789-600-748 23 minutes past 10 ndopafika nthawe pali manje tenthemurani chinango ichokwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekudzodzora vamukaseko posi zvebunyati pariseko papshishapiseti sendapo wamukaseko onarepo matini matinyanya nesikagagane onarepo njanji chimuti makabata kuti tsi muri kufamba nacho wamukaseko posi chineke mukoma wangu inosende muchenje kwa chimuti wakabata wamukaseko itite musipa gubete pisere kwa bula wayo chenge basara matambose Cecilia banda pamkana butu chimuti wakabata wamukaseko rusere chimuti wakababa ndi drive wogoya ndi drive wotraka ari munadakadzi mukoma kaipi kuma club members tine mukadzi anorova gonyeti anonzani rusere aiwa anorova gonyeti baba ukaona kusplita magia kusplita baba paka urungwe kazangarare iri kupisa urungwe shuru town shiri kuti tani chakuhurungwe inzwa iZimbabwe pachuru township kwa kazangarare pane mashops aripo pakanzvimbo kachangokwirira apa kune murume akasvika panzvimbo iyi ndokubva achitoperekedza muzukuru wake kuti akwire kombi nekuti pa township ndo pane bus stop hombe muzukuru tainde kuHarare asvika ikoko ndokuzotereka rimupino pai mune imwe bhawa riripo rine zita radisekutara nezita kunopinda ipapo murume ari padhoo nanhasi vanhu havasi kugutsa ichi chakadonha ipapo chimbuzi kune chakaoma koita chimwe chokuti chiri pakati peunyoresti neunyoro chekuti kunyangwe chiri chinyoro mukada kuchisumudza chinotosumuka kureva kuti chinyoro bari chiri kuomerera bari zvokuti mukachisiya chiri pasi mukazochisimudza kubvisa ipapo chinogona kusiya unyoro bari chichisumuka chakabatana kureva kuti hasi masnacks chimbuzi chakabatana hei murume ari padhoo achipinda mubhawa ndobva chadonha padhoo chakamudonhera kuti chakadonha pasi chichibva paari vanhu kuti chabva muhomwe changodonha maoko here ndobva chadonha vanhu vachibva kuti vanhu pakati iye haana kumirira kunzi vadonhedza chino akaziva kuti ndadonhedza chinhu changu babaisabheo ndobva tena ndobva enda pachimbuzi ndobva achinhonga ndobva abata maoko ndobva
akachibata makudaro ndokuti 1 2 3 makumbo Masteps. panze masteps kubuda panze kubva paveranda ndokunonokora mavhu panze kuenda pai pasara kaunyoro kakatenda kake mwa mavhu hutu achibva ende ndovharwa pasi chiri mumaoko Beyond, Tempe deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Hemeni wo Haroi habana piro momba iwe 27 minutes past 10 Baba Isabel Pulo Money Selector Mati murume uyu anogara kuhurungwe anditi kwakazangarare chokwadi akaperedza musukuru wake panonzi pachuru township okay ndo painokwirira kombi pa chokwadi musukuru akwira kombi iye achibva ati rega ndipinde mushopo mune rimwe mubawa dzaka dziri nguva idzi kuseni kumanguva ebaba Isabel 10 kusenge nguva dzinodziso achinoti pindei pamusuwo achibva donhedza chimbuzi ndobva aridonhedza baba Isabel chakadonha chichibva pai musoro here pai kuti vanhu vatozoziva kuti murume uyu ndadonhedza chinhu ka U10 yakarova okay achinononga chinhu chake nekuti vanhu vangasina tarisire kuti pane zvakagona kuitika zvakadaro vakatotarisa munhu but munhu yekakuti aridzi kufuni kuti ndadonhedza chinhu ndobva anonga hakuna munhu angadonhedze anganonge chimbuzi chisiri chake chaasingazivi chako checho ndozoti maiwe achichatu anga ane bhegi aiwa angasina chakabata saka chimbuzi chakabva muhembe chakabva paari baba Isabel achinonga achibva ati masteps maviri matatu mana achienda achibva paveranda ndokunoenda pasi pane madhaka kunononga unokora madhaka achibva adzoka pakadonhera chimbuzi pai ndobva adiri apo panga pasara paine pakakadhinda karaundi kishepi kedhodho kaunyoro achibva amwaya ndobva amwaya hutu achibva aenda ndiye anaunza nyaya vagari vemo nevanga vari mubhawa kusanganisira varidzi vachiti kudini vachiti isu hatichaziviswa nokuti munhu dai anga ari munhu ane rimwe business patownship taifungidza kuti makwikwi pane zviri kuitika munhu uyu anotogara kumamisha kana doro racho hamwe atouya patownship nenyaya yekuti operekedza musukuru asi vanomuziva mati ane makore mangani anouya tize makore ake akura sei bati uyo munhu mukuru atori nemhuri nyika yangu Zimbabwe. Alright baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ndiri kunzwa kuti muda kumhanya kwagutu icho kwadi muri yeZimbabwe ndoda kuenda kwagutu mukoma KB nemuri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika yemuzukuru mwana wemwanasikana akauraya vanhu vanokona kuita iwo 9 pamba paaigara paakakura achichengetwa kusanganisira amai vababa vake baba vamai vake vamwe vaning'ina vaamai vake vana vevaning'ina vacho vanhu vanokona kuita 9 vari muimba imwe chete vakaurayiwa achitema saka ndoda kukwanisa kutora nyaya yakakwana saka ndichibva panapa ndakananga kwagutu vanhu chada kukubatai vachada kuti nyaya dzisvike pachimuti paNational FM munobatika sei vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinokona kuita idzo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndine message yandiri kugamuchire kunze zvina kumira mishe kumtora shanga muri yeZimbabwe tichabatana tigonzwa kuti nenyaya yembavha dzemombe zvimwe zvakuitika ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti bvo tinenge tichivabata parunhare baba Isabel kana network ichitendera tinzwe kuti ichocho chavafambira kwagutu chakamira sei plus update yepamutora shanga rambai makabata chimuti Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawe zatogopa na 29 minutes to 11 lekezani kative mfeso muntendi watonga pabodzi kana nambia atereri hewo kanyemba na bhozho baba vekudonhedza chimbuzi mushure mekuperekedza muzukuru wavo kubhazi avo ndinona sekuti vakatora chimbuzi
chimbuzi chemuzukuru wavo iyeye wavakaperekedza. Vanofanira kunge vanoroya chete kuda kugadzira muzukuru. Ndinonzi Angeline Muzerengwa, muti usina zita Buhera. Kuri seko kuBuhera nhasi ndozvauti makachibata chimuti kuti dzvi. Munofunga kuti vakachitora chimbuzi chemuzukuru vakachitora pai uye changa chiri pai pachakazodona pamusuwo webhawa. Zvikanzi Hesi Kanyemba, thanks for the good music. Watotipinza kamumudi yeChristmas. Ndinonzi Mai Nyati, ndiri kuno kuStonebridge. Kuri seko kuStonebridge ikoko ndozvauti chakabatwa chimuti kuti dzvi. Mamuka seko Boss Chineke paSouthern Park netimu Chineke rese kusanganisira kavana Gogobeta, vana Botswana, vana Nyada, vana Gina, vana Didri Chihuri, Tantani Mwense kumweko. Vanhu vanonamatira mune imwe kereke, vari mukati mekunamata imwe kereke, vanogara vari mukati mekunamata mazuva wose, vari mukati mekunamata mazuva wose, vachibva vanyengetera zvavo, asi vanotera mashuke kuti kubva kumashure panzvimbo iyi pane mitauro yandiri kutaura yakawanda, ndiye kuti nguva yavanonamata pane murume anosvika ipapo, dzimwe dzenguva anouya nevana vake, dzimwe dzenguva anouya vakawanda, asi murume uyu anenge achitaura nezwi riri pamusoro kuti ndati handidi kuti mugonamatira pano, chikonzero pamuri kunamatira pano panzvimbo pangu, munda wangu, wanai muri kutombotsika-tsika mbeu dzangu ndadzirima panapa. Daniel Shimuri Benefo wakachiwemba Kiminikasha. Pati! Baba Pati. Baba Isabel. Kwanzi izo musanamatira pano. Right. Nokuti pamuri kunamatira panapa inzvimbo yani? Inzvimbo yangu. Inzvimbo yangu. Munda wangu. Munda wangu. Zvadaro muri yeZimbabwe. Nezuro kuseni. Church iyi inotanga kuma 10-11. Ichechi rudzi. Ichechi ine maprofita ine muya mutene. Mapostori. Right. Ndikuti kana vakagara panze apa. Okay. Varume vanenge vari uku, vakadzi vari uku, woita gwanza nekumberi kunenge kuchiti vanhu vachimira mberi vachiparidza shoko raMwari. Zvadaro mukuru yeZimbabwe vakasvika vakaona pachechi, vakatanga kusvika vakatofonera nevamwe kuti kuchechi panzvimbo paground redu hapana kumira zvakanaka. Why? Pakazadzwa miti yeminzwa, pane munhu akatotema miti yeminzwa, ndobva auya angoiunganidza kuisadza ground rese rinonamatira. Chichi vanhu vachibva udzwa kuti ndozvakaitika kuchechi kuno kune miti yakaita sei? Kune miti yakatemwa. Mufundisi vakauya nemaprofita vana vesangano vachibva vasvika. Pavakasvika pachechi apa, mufundisi akati munhu wese ari pano ngatifuga miti namati. Vari kunze kwegwanza, nokuti gwanza ranga rakazara miti yeminzwa. Ndobva vanamata. Vanamata kudaro kuchibva kwanzi nemufundisi. Right. Vamwaya mvura. Donzai zvenyuma masanzu aya muchino makanda kunzoko tisai achibva masanzu aya akatozomisikidzwa sekunonzi rwave rushowa rwekereke pachibva patoita gedhe rekupinda. Masanzu aya ndio aiswa kunzi juraho. Okay. So zvakaita sekunonzi muvengi zvauya kuzoisa apa izvo atokwanisa kuvakira kereke nekuti yatitwa juraho. Zvadaro mukoma KP ndokubva vanamata vapupura vanhu, vanamata shoko raparidzwa. Yakakwana nguva yekuti kereke iyi inoti kana yakunopedza inoisa munamato wekuvhara. Kana yesa munamato wekuvhara inoshevedzera kuti vakasununguka vakukwanisa vanoda kuenda havo endai. Vanoda kusara vachinamatirwa kana kusara vachiprofita aprofitwa yanguva yenyu, asi kereke taita sei takusunungurai. Okay. Ndobva wasara bye. So nguva yakaitwa munamato uyu vanhu vese vakatsinzenya ndokutarisa kumazuva mabvazuva ndokutanga kunamata vachibva vanamata. Vanamata kudaro vachipedza kunamata vachisunura ndo pavakaona kuti nzvimbo iya inomira munhu ari mberi achinamata pave nechimbuzi. Rudzi rwechimbuzi changa chiripo mukoma KB, chimbuzi chakakura. Isaizi yekuti kana vanoziva tiri kumusha kumombe ndo chinoitwa nemombe. Kana kuti pane munhu akatova nechimbuzi ichi chiri mubhaketi chichibva chaita zvekudirwa, nekuti chimbuzi ndecherudzi rwechimbuzi chinoitwa nevanhu asi chakakura kunge mhuka yerudzi rwemombe. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe vanhu pavakapedza vakamboita kanguva izvo vanhu vakangoona nevari chekwechi vamwe vanofanana nevanyori vesangano ndokuenda kumberi sikuti ndozviripo. But pavakasvika vachitarisa vanhu vakuona chimbuzi ichi changa chiri zii, but pamusoro pacho chakamomoterwa nerudzi rwenhunzi dziya dziri musoro wegreen, magreen bomba. So vanhu chii. So vamwe vakatosha baba vari kutosvika padhuze yekuti ona izvenyu. But nguva yandakazosvika inini ndakasvika vanhu vakumhanya mushure mekuti pakapumwa nyuzi dzikanga dziripo dzakangosumuka kagwande dzikatanga kuruma vanhu. Ende nyunzi idzi
dzaiti padzaruma kunyanya kuvanhu vatsvuku payaruma panoita black. So vanhu vakamhanya kusanganisira mufundisi kutoenda kumba zvachose. Muprofita pandakasvika inini anotomuona. Ndakatozodzwa nevana vesangano vanga vari kunze. Pandakasvika inini pakapasisina nhunzi dzakamira ipapo, but pandakasvika pedyo nechimbuzi ndaida kuzama kuona kuti chimbuzi ndechemunhu here kana kuti imhuka. Vamwe vana vesangano vandakataura navo mukoma KB vakapindura mashoko ekuti sevamwe mai, inini kana ndichinamata handitsinzenye, ndinongoisa mwoyo wangu panguva imwe chete yekuti kunyange chafamba mberi kwangu chero ndikachiona handinei nacho kuti mwoyo wangu hakusi kuti ndichinamata. Pandakaenda kasunura veduwe handina munhu wandamboona achigara apa. Zvatondinetsa kuti nzvimbo ndakatatarisa munhu aise chinhu chaabva nekupi. Tasvika padhuze mukoma KB ndakada kuzama kuda kuti ndione kuti kana ari munhu aita zvinhu izvi. Gumbo remunhu rinoratidza kuti kune gumbo rakatsika uku, gumbo rakatsika uku pakati poita chimbuzi. Right. Makumbo aripo. Makumbo aripo pakati pechimbuzi. Tsoka dzemakumbo dziripo, asi tsoka dziripo mukoma KB dzinoita senge dzemwana mudiki wandikashevedzera kuti tingave kuma 8 years zvichidzika. Okay, ndotsoka dziripo, but chimbuzi chakakurisa chinge chadirwa nebhaketi. Ndakabvunza kumba kwemufundisi wekereke, ndokubva ndaudzwa kuti akuzi kure sereki nepavanichi nepane kereke tobva taenda kumba kwemufundisi. Mufundisi vanotaura vachiti ivo ndine hondo yandiri kurwa nayo bhosho. Kubva pandakatanga kunamata pane munhu anotipamba ndepake. Ndakuwabvunza ndoti inini makereke ari munomu kuvaka mudhuri muZimbabwe mutemo unoti iyo unofanira kunge uine bepa rinoratidza kuti apa ndepako. Okay. Pamuri kunamatira, pamuri kuita kereke iapa, muri pamutemo here vanoti iwo takatangira kufambira nyaya idzi mushure mekuonekwa tichinamata tichivatanza kuti zvikurerukirei ivai nematsamba, but takatombosvika kunzvimbo yekuratidza kuti vakutoziva kuti tiri kumafambira pane mapepa asati abuda. Okay. Asi pane munhu anoti iye panhu apa ndepake. So munhu uyu anogara ashuva dzimwe dzenguva. Unoona dzimwe dzenguva pane matombo, dzimwe dzenguva tichinamata ipapo vanosvika kana ndine radio vachiridza vari pasaiti. Asi sevana vaMwari atiite sei? Atizvitarise. So nhasi kuseni patasvika pakereke taona paine chii? Paine minzwa yakaunganidzwa, but hatisvike nekuti tiri vana vaMwari. Tatora minzwa tikaisa kunze tikatanga kunamata, asi zvazotibvisa apa inyaya yekuti vana vevanhu vange vakurumwa. Okay. Kusanganisira ini vakandaridza paita sei? Pavarumwa. Ndobva hapo kuti muprofita ari kopi, muprofita achibva afonerwa akandira kusangana naye. Nguva yasvika muprofita ndine mufundisi tiri papo. Mufundisi asvika akati kana bhosho ukwanisa kusangana nemufundisi ndobva uchataura nawo, ina ndira simba rokutaura. Asi ndikada kubvunza muprofita ndechiti ndinoda kubvunza kwamuri nokuti ndine zvakanangana nemi semuprofita. Right. Kuti ndibvunza muprofita aramba ati handikwanise, asi chendaona pamuprofita ndechekuti muprofita anga asiri kumira kukwenya, angashingokwenya kuti muprofita akada sei ndiye mumwe munhu akarumwa nenhonzi idzi. So kutaura kuno kwatiri kuita vana vesangano vati isati kwanise kuenda pachechi apa futi kana vasati vatudza zvakamira sei, kana kuti muprofita nemufundisi vanoenda vombotora nguva varipo togutsikana sei. Tichidaro muprofita vedu nemufundisi wedu nekereke yedu tinoida nekuti nguva zhinji tine vakawanda vakatoporera mukereke iri nezviratidzo ndikunamatira hondo mukereke asi apa tikutwikisana nazvo kuti kurwa kuripo nehondo dziripo dzenzvimbo, saka nezuro ndo zvakaitika mukati menzvimbo iyi. So hatisi kuziva iko zvinozi kuti munhu uyu wemunda uyu ndichitaura naye anoti iye vekereke ndingave nematsamba ndingave ndisina, asi pavakauya vabvunzei kuti havana kuwana here pane zvirimwa zvakarimwa ipapo. Sei vakasvika kuisa chimwe chinhu pamusoro pechimwe chinhu? Sei vasina kubvunza wainini kuti panapa zvakamira sei? Kana tichishena toshena kungosvika mumunda mangu vakutorima zvinhu zvavo zvokunamata. Ndopa akagomera akati iye handisi kudzokera kumashure, kunyange zvoita sei pangatoisiwa chimwe chinhu, asi vanhu vechechi ava havafe vakapanamata. Hei, ndo zvinotaura munhurume uyu. Muridzi ari kuzviti ndiye muridzi wemunda. Ari kuti ava vechechi vakazouya kumashure iye agara chitoshandisa munda kudhara. Kunyange tine mapepa, tinyange tisina mapepa, but kana kuri kuti tese tiri kunze kwemutemo, tese tiri kunze kwemutemo kudaro, asi pane akatanga kusvika panzvimbo vabvunze kuti pavakasvika apa yaitori nguva itori nezvirimwa, kuti handina kutomupopota here ndichiti matsika zvirimwa zvangu kureva kuti ndakange ndatanga.
saka pakati uye vamwe vanhu kunyangwe tisiri pamutemo apa akafika karima. So mufundisi nichivabvunza vanoti kuchechi tichaenda kuchechi atisikumene chaita sei tichaenda uye ari kushedzerawo chiti akafika kaita sei vakaparima. So andizivi muri yeZimbabwe kuti pakadaro vamwe kana vachienda kuchechi vari kutsvaka kuti noporeswa vane masiso enyama nemasiso esadza anenge edu aya ekuti hazvino zviri kumberi. So muprofita ndakandine mashoko akewo ekuda kumubvunza kuti kubva kumashure sepano pane mweya waMwari hapana here zviratidzo kana hope dzavakagara marota kuti pana pachasangana nezvakadai. Haana kukwanisa kuda kundipa nguva yekuti nditaure naye nokuti aiti mukanditarisa panapa nditori panguva yangu yandiri ndoita sekunonzi ndarumwiswa sokuzivikana kuti ndine muprofita wekereke. So pari zvino hatisi kuziva kuti zvapapi asati akwanisa kutaura nomufundisi kana muprofita kana vamwe vana vesangano vakarumwa kuti pari zvino vari sei. Asi vanhu vakafanana nevanhu vatsvuku tine vanhu vatsvuku nevatema vatinoti vatsvuku nevatema vaitooneka kuti imake kuratidza kuti munhu aita sei arumwa paishiba panenge parumwa munhu. Wakakwanisa here kuenda kuchipatara kuti vanotarisa kuti chii chakonza? Handina munhu wandati ndanzwa sofa kuti akaenda kuchipatara. Vese vandaitaura navo vamwe vanga vamira pakereke vari kunze vamwe vanga vari kumba kwavo semufundisi umwe angati kumba kwake semuprofita. Asi nyaya yekuchipatara pari zvinozvo handina wandati ndinanzwa kuti kuchipatara kana kuti pane zvavamuka vari nhasi zvinogona kuratidza kuti zviri kuenderera mberi. Saka munhu anofanira kuita sei kuenda kuchipatara kana kuti yanga iri nyaya yekuti munofanira kuti mubve panzvimbo chete. Mati muprofita vakarwa spuro vachienda kumba straight. Shora 5 minutes past 11 machibva kachiri kuchokera muno muHarare muniti tani konacho 0713938538. Ine hangu handiri kumuhaka asi madzimai aya akashedzwa isadzana vakaita sei vakamuhaka but vakazonzi vada kusvika vakadzi aiwa muhagei ndo akachiro munhu anoita sei anohaka vachibva vabuda nezuva vachibva kukwira basi vachibva vaenda. So chandisiri kuziva kuzvinoti kuti foni yamai ava haisi kuita vakaenda naye kwasvika vakapiwa munamato uye kunzi ndikukumbira muye naye kunoko ndiko vakaenda nezuva kubhoera. Chasati taziva ndechekuti pavakaenda iko zvinozvi chii chakaitika akanobvuma here kunosvika kuno haana munyumonyumwa wakaita here vakanosvika here ikoko uye kwavakaenda ikoko minamato yakanofamba here ndovatamira ndichibva pana pekuzvinozvi tichafona tinzwa kuti foni yako itei. Asi amai vanoti iwo pandakaita zvinhu izvi ndaiva ndachiva mari. Isabel ranga riri gore ripi? Ndiri kuedza kutarisa panapa rate kuti 1500 metcash iri yakaenzana nemari ndiri kuona iri kuenda pa 23.48 United States dollars. Iwo vari kutaura nyaya yekuti maziro andaifunga ndainzi mari iyi inogona kuita 500 US iri 1500. Iwo pachavo havana kuita mesi vantu vanoti matauro avanoti ndaitonzi ndatokupa mari inosvika 500 US but mari yavakapiwa isi 1500 metcash. Okay, right. Vapiwa kudaro amai vachibva vabvuma shoko ravakakandwa nemukomana uyu vanga vakutoendera mberi vakutodanana ende zvinoita murume nemukadzi zvese vanga vakuita kusvikira mudzimai wemukomana uyu azviziva ndokubva aenda kunotuka amai ava. Ende paakatuka mai ava murume uyu anga ari padhuze ndokutozvinza kuti mukadzi wangu ari kutuka girlfriend yangu. Murume achibva tsama akati yei nokuda kwezvawaita kutuka girlfriend yangu andichakuti enda ende mukadzi akataura muzvo chose achibva aenda. Vanga vane mhuri yakakura sei nemukadzi vanga vane mwana mumwe chete ndinotoziva nezita remwana aitonzi baba Dingi. Okay, mukadzi akaenda nemwana wake murume achibva sara ega. Mudzimai uyu wekuZimbabwe paakapedza kuita business kuMozambique achibva adzokera kubhoera haana kudzokera anopedza business akatopedza nguva akutombogara imomo achifambisana nechi nemurume uyu but ndokuzozviona kuti murume uyu patiri kugara tese vanga vasingashandisi kumba kwemurume vane kwavaitoenda but murume uyu aitaura nyaya yekuti izvo kana akafarisa unoziva here kuti sike madays akati neakati Tuesday neThursday patisingauya ndinenge ndichienda kunorera kumakuva mukadzi unotaura kuvhunika kuti kumakuva ende chingoni mazuva ayo murume akasiyerezei asingaendi murume pakati right ndakomboenda kunotora imwe staff sezvo ndiro ndichitengesa murume kadzi akabva adzokera kunuka haana kudzokera kwete zvekuti akuchinja nzvimbo aiwa akasatodzokera kuMozambique zvachose but mafoni haana kuchinja aiti ndikamuchinjira foni anoziva kuti ndiri kumutiza vaitotaura vese zvokusvika pa6 months vachingocommunicata mati iye manje aititi brain dzake ndaitozvitinini aiwa ikukwashende sei andichauya rimwe zuva achitobika manheru
akangoona murume uyu agara pasaidi mumwe vakutomusa kuma uya rini asi shoko rake rinoti ye mukadzi uyu pose pandinoona nemurume uyu andirowe nevanhu anditose ndokuita senge zishuwa zemazuva ose asi pfungwa dzangu dzino dzinondidini kumurume uyu auya sei ndakumubvunza abo ndanga ndisikuziva akutorodza kuti ari kupindura shoko rekuti kune kundai kuziva ini zvangu bo endi ndafamba ndikasvika ndichitoziva panapa right odaro zvikanzizvo chikafu hachi zvaitika kwenguva yakawanda achiti kuseni paanobuda kuseni akangobuda panze chete kana kuti akati sekubata nehope anoona mukadzi murume yachi atisapira amuchisina ko panomubvunza kuti iwewe pandabuda ndikadzoka ndikakona usisipo wangoenda kupanoti kudini anotaura kuti kwanzi aini ndongofamba semafambiro angu sokuuya kwandakaita saka ndandadzokera mumozambique ndadzokera saka iko zvino zvemanje apa paakapiwa munamato akanzi haazi kuuya zvose tinoda sekunonzi munamato wakapiwa kako unorodza senge une simba ndinoda kuti aite zvekukwira achiuya kwete zviya zvekuuya kusisa andiabva nhasi zuva risati ravira kuti ari kuuya kumba vanheru ndoda kuti iye auye musangane maya vakabva vakwira bhazi kubva kubhoera vachibva vaya kumbari kuzomutambira saka iye akasvika kumapasti 3-4 nerimwe bhazi ranotoziva akatonogamuchirwa vanhu vakatomuona kusanganisira inini anenge atori munhu munhu akakwana akatopfeka so akatopfeka hembe nezuro wacho anga akabata bhegi rekuratidza kuti afamba atori nekabhegi kake kaananga anako ende muchimumhorusa anohaga vanhu chini chatisina kwanisa kuita kubatira naye maoko asi madzimai vanobika sadza pacho pakatangira nyaya madzimai akazondishedza amai vachitaura nyaya vakatohaga naye vakada kutomboshikanza aiwa no problem asi nevanhu vese hatauri munhu anongotaura naye one word mukadzi wake amai ava kubhoera vanogara nani havana murume vanogara vega saka tichataura navo tenzi kuti pavakaenda kubhoera zvavakashevedzera munhu zvemunamato ndokwaibatsirwa kuri sei endi pavakaenda kunobatsirwa ikoko kuchechi kwavakaenda pane here zvimwe zvinhu zvavakaudzwa pamusoro pemurume uyu shoko ravo ivo ndivakasvika vachitaura nyaya yavo vakanzi ndoda kuti ndikufuratidzei munhu uyu hafaniri kuramba achidzoka kwamuri ndo mashoko avakataura tisingazikane kune zvimwe zvakaita sei zvavakavanza asi shoko ravakasvika nderekuti iwo mamwe mashoko andoziva ndiri kumozambiki ikoko mai baba vemwanakomana uyu namai vake achiziva kuti vakati vakafa here kana kuti vakasiyana asi havachisiri vese baba vasiyana kudaro amai avo vakazotorwa nemwe murume vatorwa nemwe murume kudaro stepfather ivavo vakabva vafa kudaro mazuva akafa stepfather ava mwanakomana uyu anga asipo rufu rwakaita 1 week ruri mumba richinzi baba ava sikwanisa kuvigwera mukomana asati asvika asi mwana wavo ende foshuwa mwana uyu paakasvika ndo pakazoiko baba so pane rimwe simba ravasiri kuziva kuti simba riri pamukomana uyu ndakaenda siya rimwe shoko rakataurwa nemukomana wechiti anoti kumukadzi uyu kana iwewe wati hauchandida chandinogona kuita kuende kunotsvaga nasisi vangu ndova ndikatoti vakadzi kana iwe wati hauchandida kuenda kunotsvaga vanasisi vake ndo vangatoti vakadzi vanasisi hanzvadzi dzake iye mukomana dzakaberekwa nawo kana iwewe wati hauchadi zvokudanana neni haisi hora but vanhu vandingatsvaga kuti vaite madzimai angu vandingatoshiya nayo rudo semurume nemukadzi ndingatodzokere kuna nasisi vangu kana iwe wati kwete mashoko akaudzwa mukadzi uyu zvichireva kuti mukadzi wemuno muzimbabwe kubhoera ndiye chete anokwanisa kudanana ndiyewo ndokusaka akadzika mukadzi wake akationa sarudzo iripo kuti mukadzi wake ngaaende pakuti mukadzi wake atuke mukadzi wegirlfriend iyi saka izvo zvikana mukadzi uyu akati hachada sarudzo yake ingatoenda pakunodanana achiita bonde nanasisi vake makakwanisa here kubvunza mudzimai uyu baba Isabel sori kudzosera kumashure kuti pavanosangana zvinoitwa nemurume nemudzimai right vari kushandisei zvidzivirirwe havasi vari kuita sokuita kuita murume nemukadzi vakagara sevese semurume nemukadzi ndo zvavari kuita hapana zvinoshandiswa vakaendere kuna jerusa ropa havana muchibvunza mai ava kuti havasiri kuvhunduka kuti nemashiripiti ari kuitwa nemurume uyu havasiri kuvhunduka nezvavanoita izvo vari kuti ndozvitaura saizvo zvendichaura nemi pamunoteva kuti zvinhu zvinoitika ndo pandotomonza sekuti zvinhu zvinovhunduswa but kana ndinaye bo hapana chandinovhunduka zimbabwe vedare manzwa nyaya yemozambiki zimbabwe bhoera munoti kudini 0713 938 538
ya pakaipa. Yes, pasara nsiku zinkwana kuita ziwiri 2 days to go kuti kamitambo ya 2025 Africa Cup of Nations iyambe AFCON 2025 35th edition right. Karike chitrue kuti mitambo iyi itambirwe ku Morocco apo payakambohosa kamugura 1988. Mitambo iri kutanga musi wa 21 December 2025 ichipera musi wa 18 January 2026. Zimbabwe iri mu group B umo mune nyika dzinoti Egypt, South Africa pamwe chete kane Angola. Musi wa 22 December musi wa Unity Day, Egypt versus Zimbabwe nenguva dza 9 o'clock manheru. 26 December 2025 Angola versus Zimbabwe na ora za 4 o'clock mauro. Then 29 December Zimbabwe versus South Africa na ora za 5 o'clock. Tinokushivira ikarombora kanaka ma Warriors edu emuna munyika ye Zimbabwe. Go Warriors score. Mashoko ari kusvika kwatiri ari kuti Kamandla Lulu Mpofu ndiye kawasankhuriwa kuita coach wa chipani cha Simba Bora achitakura kampando wa Joel Lupasha. Mweyo araenda ku FC Platinum. Munozviziva kuti Joel Lupasha aiweka murairidzi we Simba Bora akaenda ku FC Platinum mushure mekubva kwakaita Norman Mapeza achienda ku Scotland FC. Zvadaro Mandla Lulu Mpofu ndiye kaasarudzwa kuita coach we Simba Bora. Mandla Lulu Mpofu uyo akambokocha Iboso Highlanders izvozvo anga ari ku Botswana achikocha kachikwata chinonzi Tafik FC ndiye anenge akurairidza ka Simba Bora. Tinomushuvira karombora kanaka panenge ari ikoko ku Simba Bora. Nyaya dzatsudzurwa kana papa Isabel dzinosanganisira yekugokwe. Yes, Gokwe South vabata zvekare kayepa Mutora Shanga vakabata zvekare kuHurungwe Kazangarare paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Musha Aleki Gbeja. Awandi nunga ndini chayewe chimuti kuna chiri kunzvika chiri ti. Uri kupi konhasi? Ndiri kuHwani Komando kunena na Brain Manzwanzira tikuteerera chimuti. Pariseko nhasi pa Hwani Komando pa Kenbon apo. Pakanaka semari mese mumamesi mese mumabarracks mese muri mutii mukurira. Tinotenda tibatsire tinzwe. Ndida kutanga uyo chemuchindo wepupu uyo. Uyo muchindi anoshereketa pane zvaida kuita muzukuru wake kana kuti anoshereketa zvaida kuita pamusuwo webhawa pane zvaida kuita. Saka munhu iyeye anofanira kutomboongororwa kana kuti muridzi webhawa utomboenda kutombomutsvaga kuti amubvunzise kuti chii chinanga chaida kufamba nepupu akadaro ende anga akaisa pai. Ipapo ndio pane mubvunzo manje kuti anga akaisa pai chichotoda kuti atombongororwa atobvunziridzwa. Pane mumwe atumira kameseji hanzi murume uyo anga achirwara nemudumbu saka akabva abatwa ari pamusoro pebhawa ipapo achibva tongotora zvinhu zvake akadzokera nazvo kumba. Aiwa hazvitoiti hazviiti uzi akadzoka akazotora mavhu akada kuvhara imwe anga asairirira ada kutomboongororwa kuti chii chinangwa chake chachiri chei. Unofunga kuti mushongere naye Aleki Gbeja? Ndikuona unge pane mushonga unge waida kutoitwa nepupi iyoyo. Pupi inoita zvinhu zvakawanda ka. Pane mushonga waida kuita. Ndozobata zvekare icho chewanhu vari kurasika njere. Panyamba bhonzo ndikuona unge pane ushereketwa kana kuti mweya wengozi mumhuri iyi. Okay. Kana usiri mweya wengozi mune mweya wechikwambo. Chikwambo chinoprofita kakeipi. Chinoziva. Tinotoziva kuti soso saka kuda mubatsira akasimba zvokuti senge wana guku chiurongo chitara nomhe manje apa ndo vanotoda kutopedza masports waya. Nokuti mukomana uyu ari kushedzera kuti ndakuda kuuraya vanhu manje. Ya ndisandati mweya wengozi kana kuti mweya wechikwambo saka unotokurumidziwa apa vanhu vasati vafa. Ya pakaipa. Okay, rega tinzwe kuti mumwe ndianiko ari paronhare 0712517273. Hello pa National FM. Kanyemba Bonzo. Makadini ko mukoma? Ndiri nani makadiwe? Tinosimba tiri kutaura nani ari kupi? Murutaura na Joseph Aniva pa Mozambique. Kuri tani ku Mozambique? Aiwa kuri nani ku Mozambique? Ramazinzwa zatsudzurwa na Boshongora izi. Zimbabwe ine basa ndikati basi rose pane basa. Kana ikoko ku Mozambique zviriko zvenyu imi? Zviriko sezvo hakuna bhozha anokwanisa kuzibvisa zviuyo pachena zviriko zvakawandisa. Zvakawandisa saka mukade kuti batsira papi chaipo?
Ndara uyo wekuoneka nedhoti auya nebasa ndiye ari kukonzeresa pane muzukuru, pane zvaida kuita kumuzukuru wake. Saka mufunga kuti chimbuzi chakabva nacho kupi mudhara uyu? Ndiye chamuzukuru ake, ndiye ada kugadzirisa zvari zvaida kushereketa pane muzukuru. Akachitora pai? Iye anochiziva paakachitora. Baita basa nekuramba makabata pachimuti nekuramba makateerera paNational FM Radio kwaNasire Gaika nditende nekuteerera kwamanga makaita ka kubva nenguva dza9 kusvika parizvino. Ndinonzi KB Kanyemba Bhonzo, ndakamirira Kakule Mama the international correspondent Bozhongora Washington Marimira. Tosangana kamusi weMonday, musika weUnity Day. Yes, ndinenge tiripoka na Baba Isabel tichidzi tsudzura rekezani kandi kusiyani na Mamane Esnat Matselele.